amene kuti muZimbabwe zvinhu zvazvinombofamba sei. Noda kuti aiwa idi Mnangagwa obata on stage aiwa panhau yeZiG iyi nhau yatotenderedza vanhu musoro. Vanhu havasi kunyatsokuziva kuti government chaiyo position yayo iri papi nethe new current ZiG. Aiwa muri Zimbabwe azvinomira mushe. Noda kuti idi Mnangagwa aiwa anoonekwa achiflasha mari US dollars kuna minister, zvaita kuti vanhu vave nemaspeculations ekuti aiwa mari iyi kai inenge iringori iskamu chaiyo hatifaniri kana kutomboishandisa. Sanambina mashoko abuda sonyugwa kwaitiwa panapa paZim House nekuti bva subscribe wolike wotina on the bell icon. Nokuti pane picture panapa ratiri kuona rapostewa raidi Mnangagwa achiflasha US dollars rakanzi uchibva pano wonotenga suit chikomana, from here you go and buy a suit. Mnangagwa quipped as he handed him the crisp notes. Ndo mashoko ari kubuda panapa. Saka toona kuti vanhu vemunews vakusanyora achiti President Emmerson Mnangagwa has of late been seen in public dishing money to an energetic dancer, an artist and a minister. While there is nothing with any individual doing that from their own money or resources, it is a self-indulgent lifestyle, a low life approach, and morally wrong for a president to be seen doing that sort of things as a growing habit, not once-off incident. So zvikunzi aiwa yatova habit yekuti idi Mnangagwa anenge achiwanya kuflasha US dollars chete aiwa kune vanhu kana maminister kana kuma citizens, asi tinoona kuti vanhu vake kana vanhu vavo vemuZANU-PF vanenge vachifamba vachiita mobilizations nekueducate vanhu pamusoro pe new current ZiG. Zvaconfuse vanhu. Amene chipotudziya mafungiro enyu muri kudii pamusoro pezviitiko izvi. Zvipinai ngome section medu kutize mafungiro enyu. Musaka no subscribe kulike chinotina on the bell icon.